Mkomana ndinokumbirawo kuti munge muchizondiverengerawo nyaya yangu papodcast yenyu. Zita rangu inini ndinoitwawo Tonderai. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndinozviziva kuti munowanzo kuposta maconfessions, heartbreaking stories anenge aine uroyi, vanhu vakaromba nevanhu vanoitirana utsinye. But yangu nyaya yakasiyana nedzimwe nyaya idzo dzandakambonzwa muchiverenga pano pachannel yenyu. Ndiri kuda kunyora nyaya yangu ndichikuudzai mafambiro awo andakaita kubva muSouth Africa kusvika ndichizonzi ndava nevisa randiinaro. Very soon ndichange ndakananga kuEurope. Saka I want to tell every struggling ghetto youth muZimbabwe, ungava uri kuSouth Africa, kuti no matter where you are unokwanisa kuendawo kuEurope. Isu vamwe kudzidza hatina. I am very happy mukomanashe nekuda kwezvandakaitirwa naMwari. I was recently approved nePoland national visa, zvichireva izvo kuti ndinenge ndava kuzoteerera zvirongwa zvenyu ndiri somewhere in Poland. Idzi ndidzo dzinonzi nyasha. Grace have finally found me when I was completely stuck munhamo chaiyo in poverty. Mukoma haisi nyore kuti unge uchizonzi wawana visa iri. Saka kunani nani uyo anenge akateerera, usafungidzira kuti uchangomuka mangwana watova nevisa iroro. Zvinotora nguva ende unenge uchifanira kuti urambe uchingoaplya uchitsvaka mabasa. My journey it started apo pandakange ndichiri muSouth Africa. Basa rangu randainge ndichiita ndaita zveUber. Saka ndakagara ndaona zvainge zvichazoitika kumberi, ndikati pano pava kutoda another plan. Ndainge ndichishandisa traffic rage riya remadhiri zvekare nelicense remadhiri. Ndikati pano kana ndikasaita zvekubuda muSouth Africa in time ndinokwanisa kuzova stuck. Mari yandainge ndichiwana yakange iri mari yainge yakawanda, but yainge ichingoperera kuma rentals. Saka ndakabva ndachizotanga kutsvaka information. Ndaingoti kana ndiri online, pangava pari paTikTok, paYouTube, ndinenge ndichingotsvaka information chete nekuti ndinge ndichikwanisa kuzobudawo munyika yeSouth Africa kudzokera kuZim, even though ndiri kunoko, but ndaiziva kuti kana ndikadzoka kuZim, chisystem chekuZimbabwe handaizokwanisa kuzochinzwisisa, nekuti kuno kuZimbabwe kunoda vanhu vanenge vagara vachiziva hustling, nekuti hapana pakambani paunoenda uchiti uri kunotsvaka basa ndiwe unenge uchitofanira kutoti unge uchitozvicreatera kaemployment kako. Zvino kana usati wajairira economics dzekunoku kuZim, haumbofi wakakwanisa kurarama uchiita zvekungwavha, nekuti ukahodha unonyura, ukada kutenga chaunenge uchiti ndikatenga ichi ndichachitengesa unonyura. Saka ndakange ndisinawo mari, ndo dambudziko randainge ndiinaro. Ndainge ndiine ushungu dzekuenda kunana UK, Australia, but ndaiti ndikataura nema-immigration lawyers nema-agents vaya vema-K visa vema-sponsorship, nditori neumwe uyo wandakatombotaura naye ndikaenda kuma-offices avo muHarare. Vakati vainge vachida $5,000. Iyi ndikabva ndati ine mari yakawanda kudaro nganditomborina. Ndo pandakabva ndachizotanga kunzwa vanhu vachiti kuPoland. Saka Poland yakatosiyana neUK. Vanhu vazhinji havaidi Poland because kwatiri isusu semaZimbabweans, UK inoita sekunge ndiyo iri more in fashion than kuti unge uchinzi waenda kuPoland. Saka kune uyo anenge achida kubudawo muZimbabwe, usasarudza dzimwe nyika dziya dzakaita sana UK, ma-English speaking countries. Ikoko ndiko kunonetsa because all over the world munhu wose anenge achida kuenda kuma-English speaking countries. Tsvaka dzimwe nyika kwekuti kunenge kusingatotaurwi kana chirungu, ndokwaunokwanisa kuti unge uchizowana basa ikoko. Uye zvekare usava munhu anosarudza mabasa kuti ndoda kungoita caregiving. Kunyangwe zvikanzi wawana basa raunenge wawana, sebasa randakawana ini ndiri kuenda kunoshanda kuma warehouse, kana ndazosvika ndichazokuudzai
kuti kunenge kwakamira sei, but I am willing to work. Does not matter kuti ndinenge ndichiwana kamari kashoma sei, as long as ndichikwanisa kuwanawo mari yekuti I can survive, ndinokwanisa kuzoitawo production munyika yangu. Nekuti kuJoni I was stuck, sezvo ndakange ndiri munhu ainge asina mapepa, kuvhura kana bank account zvakange zvisingagoneki. Asi nekuda kwekuti now ndavawo nevisa, it means kuti munyika mandava kuenda kunogara ndinenge ndiri munhu anenge achitozivikanwa kuti muno munyika tine munhu wekuZimbabwe. Ndikafunga kuda kuita zvandinenge ndichidawo kuita munyika imomo ndinenge ndiine mvumiro. Ndakange ndisina mari, but nekuda kweChatGPT chaiyo kana uinayo and an internet data bundle, iva a stubborn, never giving up person. Ramba uripo paChatGPT uchingoibvunza mibvunzo sekuti kana uchida kuenda kuPoland unozvifambisa sei, oiudza status yako. Kana usina kudzidza, usina mari, inotokupa list yenyika idzo kwekuti unokwanisa kuwana mabasa ukaramba uchitsvaka. I had made a vow to myself, ndikati Mwari, inini ndikuda kuti ndinge ndichizobudawo muSouth Africa. Pandakange ndiri kuSouth Africa ndaitotsanyawo ndichitonamata, ndichidzingawo mweya yemadzinza yandaiziva kuti inenge isingadiwo chakanaka. And kunyangwe ndainge ndichitsanya nekunamata, but handina kunge ndakangomirira just for a miracle. Ndaitomeka sure kuti each and every day basa rangu ndinenge ndichingorisearcha chete. Mudzimai aisvika pakucomplaina ndichingoita maresearch, dzimwe nguva ndichisangana nevanhu vanenge vachida kundibira mari. I would sacrifice to buy internet bundle, ndikatoregedza kutoita zvekutonwa mabhiya. Vamwe vangu vemulocation mandaigara vaiti vakandidaidza vakati, Shamwari, handiti mbonorova brai, inini ndaisevha kamari ikako, ndobva ndatora 100 rand ndotenga data rangu all night, riya rinenge rine all night. Dzimwe nguva rikakatsika kupera, madam vaona maNigerian movies, ndaimuka usiku kuma12 ndobva ndatanga kutsvaka nzira dzekuti ndingabuda nadzo sei munyika yeSouth Africa. Saka ndakazotanga kuunderstanda more about mavisas ekuPoland, sezvo ndakange ndisina chitambi chemuzimu. Sezvisineiwo pandakati ndava kuda kutorawo class 2 zvikabva zvavhariswa tikabva tadzoswa kumaclass 4, you can imagine mukoma. KuSouth Africa kwacho ndakange nditori necode 14, ndainge ndakaitawo yekutengera but matrack ndaitomagona. Saka ndakati dammit, Mwari, chii chava kuda kuitika? Pandava kudawo kuti ndinge ndichiendawo ikoko ndatsvaka basa rekudriver matrack, tobva taudzwa kuti munhu wose achatora chitambi anotangira paclass 4. Ndikati azvinei. I started to learn my differences. Kune avanoti ma work permit and a national visa, iyo inonzi type D. Saka I then discovered kuti kune macompanies akawanda au ariko kuPoland ikoko, vamwe vanoita zvekugadzira hembe, mabrand chaiwo ehembe, uye zvekare maelectronics, magadget, and vanhu vose ivavo vane macompanies avo inside of Poland. Vanenge vachitotsvaka vanhu vari physically fit, hard working men, especially vekuno kuAfrica nemaIndians, avo vanenge vachizoshanda mumacompanies avo packing neinonzi sorting line. Saka ini pachezvangu nekuda kwekuti ndainge ndakamboenda kumaagents ndikabva ndaudzwa kuti $5,000, ndakangoti kana dai ndaikwanisa kureisa mari inokwana kuita $5,000 ndaisazombowana chikonzero chekuti ndinge ndichizobuda munyika yangu yeZimbabwe. Saka ndakabva ndachizogadzira CV rangu patsva, ndikabva ndachizotanga kukanda maCVs angu, ende ndakati ndagadzira CV paya ChatGPT payakatanga kubvuma kuuploada zvinhu ndaitobhadhara, ndobva ndakanda CV rangu, yobva yandiudza kuti CV rangu iri hariiti kana kuti rinoita. Per day mukomanashe ndaitageta ma-recruitment agencies avo vari kuPoland, ndovatumidzira
per day ndaikwanisa kutumidzira kana 10. I think pane pamwe pandakati iko zvinozvi ndazozvinyanyira, ndakatumidzira 50 applications within 2 weeks. Ndakangoramba ndichingosenda chete, ndaingoti handiti email yacho ndinenge ndakatoigadzira nechekare, ndaingochinja address ndobva ndatoti send to another address every day. Pose pandaitumidzira CV rangu ndaingoita munamato wekuti Mwari itaiwo kuti ndinge ndichingowana response. Ndakatora nguva mukomanashi ndichingotumidzira no response. Ndainge ndatova nedambudziko rekuti email yaiti kana ikapinza an email hana yangu yairova, obvaona zvako kuti chinenge chiri cheemail kana chemunhu anenge aresponda kupicture raunenge waposta kana kufacebook, ndainzwa kuboekana. Ndakambosvika pakuda kuita give up. Nerimwe ramazuva mukoma ndipo pandakabva ndachizoreceive information yekuti vakange vachida kufind out more about me. Hana yangu yakarova. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda maybe it was a mistake. Ndakaverenga ndichiita mascreenshot ndichiisa muchat GPT ichingoti congratulation, kunonzi kupoznan ikoko. They had reviewed my application, vakange vachida kundi offer a full-time contract kukambani kwavo. Vakati they were ready to process a government work permit. Saka getting a job offer ndaitofungidzira kuti unobva watomuka wakatoenda. It is like 20% of the battle yekuenda kuEurope. Saka kune avo vachaedzawo zvandakaita, just know kuti that is the first step. Saka zvakazonditorera kuda about 3 months. I was stuck ndisingazivi kuti vanhu ava are they still processing, vari kumbozvifambisa sei. Saka sezvo ndakange ndisina umwe munhu aindipa information, pandakazojoinawo rimwe gurupu repafacebook ndopandakatanga kunyatsokuunderstanda situation inenge iri paground kuti ikoko kwacho kuPoland, nekuda kwekuti vanhu vakawanda vanenge vachingoapply for my work permits. Saka zvinogona kutokutorera gore rose kuti unge uchizotowana permit yako yekuendako kuPoland. Saka ndaingoudza mukadzi wangu ndichimudza kuti namata achinamata. Then ndakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda for a visa interview. Ipapo mukomanashi, that was something that was really amazing. Ndakasvika kuya ndokubva ndabatsirwa. Hana yenge ichingorova, ndakaita mistakes dzimwe nguva ndaipindura zvisiririzvo, and ndaitotya kutoti maybe I was going to be denied. Saka I could not even type kana passport number yangu, ndaita kubvunda. I was really nervous. After the interview ndipo apo ndakabva ndachizobvunzwa, this was the final question. Vakanditi why do you want to go to Poland? Ndakangopindurawo kuti ndakange ndichida kuendawo kunoshandirawo mhuri yangu, and I am not afraid of the winter and I am very strong, I can work. Mkomanashi, right now my passport, it is ready for collection. I went and I collected after receiving that message. Ndobva ndatoona kuti makange mwine work permit. I could not even believe it. Mkomanashi, for the first time in my life, kujoni ndakagara kwemakore nemakore tichingoitawo zvemadays tisingazivi kuti nerimwe ramazuva ndisu vachange vachizobudawo muAfrica tichinzi tiri kutoendawo kutonoshanda as a legal migrant. Saka ndoda kungoti kune avo vanenge vakateerera, does not matter kuti uri papi, start with what you have. Stop following the crowd. Kunana UK kunonetsa kuenda. Ita your own deep research. Tsvaka dzimwe nyika kwaunogona kuenda ukatonoshanda, mungava muri mufamu. Usatsvaka nyika dzekuti anenge ari ma-English speaking countries, because ikoko ndo kunoenda munhu wose. Just make sure kuti you look for those countries kwekuti ukati ndoda kuenda kwakati, vanhu vanotokubvunza kuti uchanoita mari here ikoko, ndo kwaunofanira kuti unge uchienda.
That is my advice. I'll be very happy kana mukapostawo nyaya yangu pachannel yenyu, mozongondipawo link kuno ku Facebook ndikasike ndaiwana. Mazuva ano ndiri kuno ku Zim, YouTube yacho kutongovhurawo zvekutongodaro. Thank you very much brother Nashi. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava comment section. Kana muine mibvunzo yamunenge muchida kuvabvunza, Wapingoti is going to respond in the comment section. Kune avo vanenge vakaendawo kunana Poland, please come with your stories and share with us kuti makazvifambisa sei ndeapi ma-agency awo amakashandisa, so that we can also get to know kuti zvingafambiswa sei. Hanzi mwana wese ngabude muSouth Africa awanewo chimwe chinokwanisa kuzomuraramisa, chingomupawo upenyu hunenge huri nani sehwaainge achirarama ari muSouth Africa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndakaita lucky ndikanongawo diamond yandakazotambwa nemudzimai to this very day. Nditori nedambudziko rechirwere chemoyo. Ndinoshanda as a gardener muno muSouth Africa. Zita rangu muchanditi Steve, uye zvekare ndine makore 45 years ekuberekwa. Kuti munge muchinzwisisa pain iyo iri kukonzeresa kuti ndinge ndichinzi ndava nechirwere chemoyo, regai ndikuudzei izvo zvakaitika. Makange muri mugore ra2011. Saka muri mugore ra2011 kudaro ndo pandakabva ndachizoendawo nefriend yangu. In fact ndainge ndaenda kunoperekedza friend yangu aigara mumarondera. Akazongosanganawo nemamwe mabhururu ake tiri pabhawa vainge vatori munzira vachienda kwaChiadzwa. Takabva tachizoendako tose kwaChiadzwa. Tasvikako kwaChiadzwa ndipo apo pandakabva ndachizokwanisawo kunhonga matombo angu andakanhonga nevamwe vangu. Saka ndakaramba kutengesa matombo iwawo mamutare. Ndikati ndichanotsvaka mabhaya muHarare. Ndasvika muHarare ndakakwanisa kutengesa dombo iroro nemamwe maEmeralds. Ndakange ndiine foni yangu yandaishandisa, saka foni iyoyo enge ichiri nyowani. Ndikaitengesera umwe muchinda aida foni, aitongovawo desperate nekuda foni. Munongoziva zvemakorokoza. Ndokubva ndamutengesera akandipa maEmeralds. Mari yandakazobata it was nearly $70,000 in cash, mushure mekunge taita lucky because takatengesera an international buyer. Ndakatobatsirwa neumwe muCID aigara munharaunda mandakange ndichigara. Ndokubva tamupa 15,000 yakange iri yebasa. Aitozivana nema-international buyers. Saka ndakange ndichitya kubirwa matombo. Kwandiri mari yakange isisiri dambudziko. Saka ndakati ndakatarisa mudzimai, ndatarisa mudzimai wangu, ndakanzwa moyo uchirwadza sezvo ndainge ndakagara namadhamu kwemakore tikazvara vana vedu vakange vari vatatu pasina kana sent kana yetsvakirai kuno yandainge ndisina kana kumbogara ndakaendesa kumba kwavo. Saka ndakabva ndachizoti kuna madhamu, handei kumba kwenyu tonobvisawo something. Ndainge ndichida kunosiya $4,000. Saka ndizivi kuti zvakamurwadza here kana kuti chii chakaitika kuti pamari yandainge ndiinayo ndikati ndikuda kunobvisa $4,000. Saka akabva anditi zvino nemari yose yatiinayo tongoenda nayo, sezvo ndakange ndichiziva kuti kwataienda kwakange kuri very safe kumadzitezvara angu kumaruzevha. Hakuna munhu anenge achimbofungidzira kuti unenge uine mari. Ndakabva ndangotorana nasekuru vangu nevamwe vatete tainge tisina kumbowanda zvedu neimwe hanzvadzi yangu, ndokubva taenda kumusha kwana madhamu. Mari tainge takati imwe ndini ndaiva nayo, imwe yacho yainge iri mubhegi ramadhamu. Ko ndaikuzivei kuti mudzimai ainge achazonditamba yakapenga. Tasvikapo takapiwa pokuvata kumba kwasekuru vake. Then ndokubva tachizoswera. Zuva rakatevera ndopatakabva tachizoenda kumutambo wedu, tikabva tachizonorora mudzimai wangu. Takabva tachizorara pamba pana madhamu. 2 days later
tainge tichifanira kuti tinge tichidzoka kuHarare. Takange takatowana stand mukoma. Ndaiti kana ndikatenga stand iyoyo ndobva ndatsvaka chimotikari ndobva ndatanga kuita zvemushika ndichitakura zvangu vanhu. Mudzimai aine chikantini chake. Zuva ratakange tichida kusimuka the previous night namadam takanetsana kutotukana zvakaomarara. Tatukana kudaro madam vakabva vatoenda vakabva vanorara mune imwe room, asi vakasiya mabhegi zvose zvakange zviri muroom mandakange ndiri. Mangwana acho makuseni madam vakatomuka vachitoda kutowacha zvavo. Ndikavabvunza kuti ko munoti mava kuda kuwacha, isu tichifanira kuti tinge tichibuda nekuti bhazi rainge tichifanira kuti ringe richizoya nesu kuHarare taifanira kuzoribata kuzvipasti 10. Madam vakaburitsa gomo rewasheni ndokubva tatanga kunetsana paya chinyararire. Vakangobuda zvavo ndikasara. Ndakabva ndati munhu uyu ndava kumusiya. Pandakanovhura bhegi ravo ndikawana musina kana send. Ndikabva ndanovhura jacket rangu mandainge ndakaisa mari ndikaona musina kana send. Ndakazonovhura mune rimwe bhegi ndobva ndaona kuti makange mungori ne$1050 US. Mukomana shipapo ndakatanga kudikitira. Ndakafungidzira kuti maybe madam kune kwavainge vachengetesa mari kana kuna amai vavo. Ndakamirira madam havana kudzoka. That night ndakangorara nichizama kuvafonera vainge vasingabatiki. Vakazodzoka the following day. Ndakatoona kutoti masamba ainge atochinja. Ndakangoti ndamubvunza kuti ko mari iripi, ndobva atonditi mbama. Anditi mbama kudaro pandakavhunduka akatosanga kutoridza mere. Madzitsano angu achitopinda murumu mandakange ndina madam. Ndikatotanga kutorohwa pasina kana nguva. Muromo wangu wainge watotsvuka ropa mushure mekunge ndawisidzirwa pasi nevamwe tsano vangu vakatotanga kutondorwa zvibhakera. Vakandidzinga pamba pavo. Mari yandainge ndingori nayo yainge iri iyo. Mudzimai mukomana ashi ndakamushaya. Ndakamboedza kudzokera asi ndakamushaya. Ndakazonzwa zvichinzi akazoenda kuAmerica. Kusvika pari nhasi ndiko kwaari kuAmerica ikoko nevana. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Very sorry mukoma Steve, zvakangooma hazvo vedu we. Zvakaoma. Dai makangoziva makangovhura kana USD account makangodeposita mari yenyu muaccount imomo, kana kuti dai makatanga maita zvestendi musati maenda kunoroora. Zvinhu zvacho zvakangooma hazvo vedu we. Saka pa 70k makangokwanisa kungowana 1050 chat. Zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Ndiri mbavha ndakatiza mhosva kuZimbabwe. Muri sei mukomanashi izvezvi ndikunzwa musoro uchitema kuita sekunge uchaputika. Ndauya pano I hope kuti yanguwo nyaya tichava sechidzidziso kune vamwe vana veZimbabwe kuva necriminal record hauna zvaunozokwanisa kuita muupenyu. Ndakabva kuZimbabwe kana passport handina kutoitora. Mhosva dzimwe dzacho handingatauri nekuda kwekuti ndinokwanisa kunge ndiri munhu ari kutotsvakwa. Zita randichazvipa ndichati ndinonzi James, ndiri murume ane makore 27. History yandiri kukuudzai mudzimai wangu haatoizivi. Regai ndikuudzei mukomanashi pasina kana kuedita upenyu hwangu. Kurarama kwandanga ndiri kuita muno muSouth Africa ndanga nditori refugee. Ndanga ndiri kutotsvakawo upoteri muno because back home ndakaitawo mistake nekuti even though ndakaenda ku a private A school, baba vangu vainge vatoriwo mukuru kumasoja ikoko, but vakasvika pakundigeza nekuda kwekuti ndakange ndisingachateereri. Ndakati ndabva kuchikoro, it was during holidays, munharaunda mataigara makange mava kugara vamwe vakomana vaifamba nemotikari dzinodhura. I became part of their gang. Baba vangu vakandirova kusvika vaneta. Vakomana ivavo ndakange ndisingazivi kuti kuita kwavaiita mari vaita zvekutengesa cocaine mumasuburbs uye zvekare vaita zvema armed robberies. Saka vaitageta
mashop owners vachidanana nemamaid kana uine mashops uchingoita zvekungohasela mari, maid wako anozokutengesa kuti bosi vangu vanowanzokubata mari mazuva akati neakati. Saka taibata vanhu Harare, Chitungiza, mumaruzevha, vaya vanenge vabva mukutengesa livestock, vaya vanenge vachiita zvekurima, tichitoziva kutoti munhu uyu anogona kunge atori nemari yakawanda. Saka zvechikoro ndakange ndisina basa nazvo. Baba vangu pavakandirova vandigeza, ndakatoti mandigonera ndochinyatsokuwana mukana wekuti ndinge ndichibudawo pano pamba ndinge ndichinogara kwandinoda. Saka ndainge ndava kugara nemachinda angu vakadzingwa mucommunity nekuda kwekubiwa kwainge kwava kuitwa zvinhu mucommunity. Saka nerimwe ramazuva takati taenda kunoba semazuva ose, ndokubva tapiwa tip off kuti kumberi uko kwakange kuine maCID vakazotibata. Saka vatibata kudaro ndakakwanisa kubuda nebail out. Vamwe vangu vakatoenda kuCMP, Chikurubi Maximum Prison. Saka I managed to get outside. Ndiri pabail kudaro ndokubva ndabatwa ndakatsvedza mupurisa akatadza kundibata, ndokubva ndachizouya kunoku. Ndakaita zvekutongopoyawo nemurwizi ndikauya kunoku kuJoburg. Saka muno muJoburg ndanga ndiri kugara in hijacked building kunonzi kuHillbrow. Basa rangu randanga ndiri kungoita ndiri kungokiya anything mukoma, ndanga ndiri kungoti chero chandakwanisa kuitawo chinokwanisa kundipa mari ndozvandanga ndiri kuita. Zvino ndiri kutya mukoma, iko zvinozvi kudya chaiko handidyi. Ndoita sekunge munhu ava kutorasika pfungwa kuti ndinge ndichingoenda kuZimbabwe ndinogona kungosungwa because ndakanzwa, handizivi kuti ichokwadi here chandakanzwa zvichinzi munhu wose uyo anoenda nemabhazi emahara awa paunosvika pabhodha hanzi vanenge vachida mafingerprints. Zvino hazvibudi. Sarudzo yangu mukwamanashe yava yekuti ndinge ndichitongozviuraya because jeri rekuZimbabwe rinorwadza kudarika rufu. Ndiyo nyaya yangu, ndibetsereiwo, ndipeiwo information kana paine zvamuri kuziva. Kana usina passport pakudzokera kune kurwizi kuri kudzokereka here, uye zvekare kana ndikadzokera kuZimbabwe kwacho ndinenge ndisiri panjodzi here yekuti ndinobva ndachizobatwa manje nemapurisa vobva vati wagona wauya wega, tanga tiri kukutsvaka. Ndinoda rubetsero kana paine munhu anogonawo kundipawo kana chibasa, mungava muri muNamibia. I am prepared kuti ndinge ndichirova border jumper kubva muSouth ndoenda hangu kuNamibia kana kuti Botswana. But yei Botswana ndinotya, ndakanzwa zvichinzi Botswana vanorova sele yose iyi nemuswe wemvuu. Ndipeiwo information kane mukoma. Vamwe izvezvi nekuda kwezviri kuitika munyika hatisi kana kutombodzirara hope. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vachinyora imwe nyaya yavakanyora vakati ipapo pavakatsvedza, hanzi mukoma nashe pandakatsvedza mupurisa pakaitika mistake yekuti mupurisa ndakamubvutira pfuti. Handina kumboridza pfuti iyoyo but ndaitya kuti anogona kuzondipfura nayo pfuti. Saka ndakamubvutira pfuti ndikamhanya nayo about 50 or so meters. Ndokubva ndasimudza pfuti yake ndikati officer, ndichita zvekudanidzira ndikamuratidza pandainge ndasiya pfuti yake. Saka imhosva iyoyo yekuti ndakatorera officer pfuti yavo, pamwe kunogona kunge kuine charge sheet yekuti nditori neattempted murder yekuda kuuraya officer, but handina kana kumbogara ndakavanongedzera nepfuti. Ndakangosimudzira pfuti yavo mudenga ndikati officer pfuti yenyu, ndokubva ndaigadzika pasi ndikabva ndatiza. Ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Vangapapunyuka here pakadai kutotorera mupurisa pfuti yake ka haitori mhosva imwe kutoti zvinenge zvisina kumira zvakanaka. But let us try to speak
with our dear brother mucomment section. Hanzi afunga kuita border jumper kuNamibia kunoraramika here munhu asina mapepa? KuBotswana mungararamika here munhu asina mapepa? Voita sei? Hanzi zviri nani kufira hangu munyika yeSouth Africa. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kune avo vanenge vaine maupdates asiri ekuchikidzirana nekupanana BP, munokwanisa kuuya nemaupdates ezviri kuitikawo kunzvimbo kwenyu, tinge tichikwanisa kuzivisawo vamwe kuti kwakati kuri kuitika chakati, as long as zvisina kakuzochikidzirana mukati zvinozokonzeresa kuti vamwe vanhu vange vachiita stress yakanyanyisa. Ndokusaka tainge takambomira maupdates. Pano vadiwa vateereri vakati maupdates anototipa trauma, kuramba udzwa zvimwe zvinhu so zvinongorwadza, zvinobohwa zvinenge zvichiitika munyika matinenge tigere. So you can bring maupdates wo anenge asingazopi vamwe trauma. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.